this is a good song actually. I love it. Today I'm just shooting from my bedroom. I didn't want to go downstairs because it's Friday, you know. So everyone just want to take it easy on a Friday, and it is what it is. And someone really cried, Queen, when are you gonna do a live show so that you talk about married women? And I'm going to be talking about married women on the context of side chicks. Because if I'm going to talk about married women on the context of a married woman, then I've missed it. I'm not married. I'm divorced, which means I failed. Huh? But trust me, it's good to learn from someone who missed it, who's telling you that you people in marriage don't miss it. Don't miss it. Because we are seeing videos circulating online. You are fighting with your husband's side chicks. For what reason? You are now the Mike Tyson of the streets. You are looking for side chicks. You are looking for us prostitutes. You are looking, you are fighting. What is the reason? Why are you fighting with your side, the side chicks of your husband? There is no need of fighting. Neither should you fight with your husband, or neither should you fight with the side chicks. There is no need of fighting. Variety is variety. To tell you the honest truth, you cannot, as a woman, you cannot go to work with one handbag the whole year. That's why you change to a black handbag, you change to a brown handbag, you change to a whatever beige. This hair is always coming on. So variety is needed. Worse when it comes to men. I was a man before. So I know this when I'm telling you ladies that variety is needed. A lot of people, you are missing it. Should I stick to English or should I speak Shona? What do you prefer? Do I have people who are hearing English or should I go to my vernacular? Because I feel comfortable when I speak in my vernacular and I'm really illustrating. Because we are missing it a lot. A lot of people, married women, are now, fighting and, having these phone issues. I should see your phone. I should see your phone. I should see who texted. Let me hear what people are saying. Should I stick to Shona or should I stick to English? I can do both. I'm learned and I feel comfortable in speaking my own language, Shona Queen, Shona Queen, Shona Queen. I'm seeing a lot of Shona people here. I love your lipstick. Okay, thank you guys. Thank you. I'm a woman akarongeka. Ndinokadzi akaronga. Ndina lipstick yanisina all the colors and Shona. Okay, everyone is just saying Shona. Shona Queen, Shona. Everyone is saying Shona. All right. So I have a lot. All right. So I have a lot of people who are saying Shona. So I want to Shona. And school gara zvangu because I want to go to Instagram. Inzwai munzwe vakadzi vari mudzimba. Musarwe nemahure ivari munyu. Neither should you fight with your husbands. The secrets of knowing what a man wants is understanding your husbands. Maakudzoka kuti kana muchitambira masalari akakura kudarika varume venyu, makuda kuita varume mumba. You are still women, ladies. Why am I always facing to women? Nekuti Bible rinoti musha mukadzi. Hapana patakambonzwa shinzi musha murume. Shinzi the father is the head, but the father is not the house. He might be the head, but what is on top of the head? The hair. Vakadzi, you are the hair of the house. Chero muchimbogerwa asi munobuda. You understand? So musha mukadzi. Or you can put it this way. If the man is the head, the woman is the neck. The head cannot function without the neck. It needs support. So vakadzi vazhinji, talking from a perspective here, I'm not talking from a perspective here, but I'm now talking from a perspective here. Vakadzi vazhinji, you are missing it, vakadzi vemumba.
Don't fight with mahure evarume venyu. Varume venyu vari kubhoikana nenyaya yekuti mukadzi 1 gore rese anosvota. Mukadzi 1 gore rese anosvota, inonzi variety. That's why pamunoenda kuchina kuya kuya vakadzi muchikurudzirwa kunzi chekai bvudzi, chimboisai maweave, chimbopfekai mashort, chimbopfekai malong skirts, chimbopfekai chino. Variety is needed when you are married. But variety rako haungachinje beche. You know, you cannot change the pussy and say mangwana ndine beche remunhu mudhafu, mangwana ndine beche remunhu mutete. Beche rako ingori beche rako. So beche iroro ndo riri kuboikana nevarume venyu. That's why they are coming to us vachitsvaga something chiri different. But you are missing it nenyaya yekuti pavari kudzoka kumba muri kuvatuka vodzoka kwatiri. Regedza murume aite zvaari kuita. Trust me, hapana murume anomboti ari kuda kukwira hure zvekuti anokanganwa. Varume vanokanganwa nawo mapenzi. Murume anotopenga brain kokai. Unoza kuna varume vanopenga, iye murume anopenga. Iye murume iye anopenga. You understand me? So get me right, vakadzi vemumba musarwe nesu mahure. Don't even fight with your men. Know the weakness of your men. Respect your men. Ende varume venyuka zvavasingade avadi kufumurwa pakazara vanhu kuti yeye ndakazomubata aine hure, yeye avadi. Men will always have their ego. Men will always have their massage their egos. Baba mwana tanzwa mazuva ano muri kudanana nenge vakadii. Vanoita nezve nongozoti asitiriko zvedu kwezi tinokuenda uko ndisima gogodero. Ende makamboona kune varume vanorespectwa nevakadzi vavo vanoita zvemahure. Haambofa akaita kana 5 years nehure 1. Anochinja hure achienda kune hure but hapana munhu anonzi mukadzi wemba akachinjwa. First wife will always be first wife. You miss it there. Nangouya kuzokurangaridzai kuti you are still the first wives. Don't go and tswinya taona video yanga ichinde kuzim celeb mukadzi mukuru kunotswinya hure remurume nzeve. Imagine if it was me. I was going kurova maiguru yavo ndoti dzokerai kumba. Ndiri pabasa, angatori pabasa hure iroro. Rakatoita moyo uchena hure iroro. Kunzi wauya kuzorova Tatelicious, ndokurovai maiguru zvezve. Kokubikai. Ndakubikai. Ndonyepa murume wenyu panzwa kuti indarowa nemukadzi wako anorowa. Musatambe nemahure because hure haufa wakakombita nehure mukadzi wemumba. Tiri vanhu vanoziva n'anga zviya zvokupedzisira senge inini kana ndiri zvangu inini. I know n'anga from country to country because I'm a celebrity who's known by all over the world. So every African country kune n'anga dzangu. Saka musatambe nemahure. Munofa muchiri kudzida dzimba idzi. It's a word of advice. Vana mai vemumba. Musanetsane nemahure. Mahure are dangerous. Uri kusukuru uenda kubasa kwehure kunodi. Ipapo wamutswinya nzeve. Murume wako anopedza 3 days achirara. Ndakagara pasi nemutswini wangu ini. Mutswini wangu mukwasho wangu Givanzi. Asi kubvirawo chichi nemahure nechi. Ndikati unetsane nemahure murume. Make sure kuti murume paari kuenda kumba kwehure ane trousers rakaiswa mupono. Make sure kuti murume paari kuenda kumba kwehure sheti yake iri kupenya. So that akauya zvakasviba kuti maini dai maitoka muchimbowacha hembe dzababa because vakauya dzakachena. Be secure. You can never control a dick. You can kana isitokagona kuchekesa mboro iwowo zveigona kucontrola yako yemurume wako intomirira mapeche. No, it's just a lesson. Andi vakadzi vemba munogara muchindokusiyai. Nhasi ndauya kuzokudzidzisai because inini I am a jack of all trades. Ndikutoita master class. Kana uri mukadzi wemumba wombo watobata chinonzi chidzidzo ichi. Number 1, haubate foni yemurume. Mumba mubatwe foni yemurume chero zvikaenda sechero isina password ipababa chinzvimbo chavo mumba. Isu mahure hatibate mafoni evarume. Cross Bible mahure ari pana pandipupurire. Hatibate mafoni evarume venyu ndosaka varume venyu achidzoka. Takukupai answer sheet kuti zvikurerukirei vakadzi vemumba. You are missing it. You are missing it. Number 1 isusu regulation yedu mahure hatibate mafoni evarume venyu. Varume venyu vanotoenda kunogeza vapedza kuti kwira foni yavo iri apa. Anotongodzoka paaisiya iripo ndo paishi.
Atina kana nguwa nemafoni, tine nguwa nemari dzavanotisira, nemarent avanotibhadharira. That's what we have time for. So we will massage your husband's ego. Tovadetemba nemutupo madyira chikandamina nungu wamambo ndimi makapfura ibwe rakabuda muto kudede mamutupo wema iwo unoti kana asvika kumba, George, your food is in the microwave. Hey honey, what do you want me? Just take a pizza. I'm watching Tatelicious on live. Honey, isusu notosiya izvi kana varume vawe ndinomboita time ndisingeti malive ka tedi chikembesa we can lie down, we can prostrate on the ground. Tichiudza varume venyu kuti baba mauya zvamauya zvanaka comrade, magetsi akubhadharwa, rendi akubhadharwa. You understand what I'm saying? So vakadzi vemumba don't have this kind of hure rinonondiona. And mahure I want now kuti muchita unity. Mukanzwa kunzi kwauya mukadzi ari kukuroverai murume, mahure batanai mutsondokote mukadzi yeye adzokere kumba kwemurume wake. Because mahure isusu hatina kana kumbotengerwa dzimba. Vakadzi ava vemudzimba ava vatori nedzimba dzavakatengerwa nemarume dzemuchato. These wives vari kuuya vachitirova kuti tangwena twedu kumaflats kwedu kumaapartments twedu twatiri kurenderwa hatomborina kana. So this time we have to change gear. Pakanzi pauya mukadzi wemunhu ari kurova hure, kana uchiziva, kana uri muwhatsapp group rehure oti asikana huyai kuchisipiti, asikana huyai kumandara, asikana ari padhuze nekumabvuku huyai chatobaka, maiguru ngavarohwe, so that vanodhila neshiti yavo. Isusu hatinetsane nevarume wenyu, isusu hatidhumanise varume wenyu, because hatina varume wenyu chete. Kana uri small house unogona kuita varume 4, uri small house yevanhu 4. Yes, because zvinhu zvakaoma mazuva. Kana uchibhadhara rendi ye about $800 munhu wani pamwe aigone anotofanira kuto share nevamwe varume. Isusu tini hatina kuroorwa kaisi, totongwana hatina kuroorwa kaisi. Anotonga akaroora, anotongani, titongwe nevarume wenyu. Ndo mutsauko manje, imimi munotongwa nevarume wenyu because imimi makaroorwa. Patone mutsauko, imimi munotongwa nevarume wenyu because imimi makaroorwa. Nditeerere sei handisi kukutukai vakadzi vemumba. I'm giving you a life lesson. So number 1 lesson, don't touch the phones of your husband. He is a husband, but he is a man. He is a married man, but remove that married, he is still a man. Vanonzi baba ningi, but murume ane mwana, but are still murume. So men will always be men. Atina munhu wataka chero mafundisa nohura munonzi kana nchita my life panapa ndichinetsana nemafundisa rukura. Ko kuzoti rakozi murume singatomboziye kana zvakazarurwa. Ko kuzoti rakozi murume risingamboziye kana proverbs. Asi mafundisi pana ari kutohura zvekuhura zviya. Andi muri kuzvinzwa. Saka ndoda kuti mudziye izvozvo kuti mahure Krista berwe iri Krista berwe. Zishangwiti makeup rinogona kuita makeup zvingeti one of the top tiktokers of Zimbabwe international diaspora. Big shout out to you Christabel, ari based ku UK, ari very famous ku TikTok, anogona kunama points photos on this, so kunama points kiri zihure rodanana nevarume nevakadzi iri zimu bisexual iro zikrisiri roda vakadzi roda varume iri woti unonetsa nezikristabero iri zihure rekupedzisira rinodyiwa beche nevakadzi rinokwirwa beche nevarume onetsana nechipuka chinenge kristabero uri unosindikitwa ende kristabero anorwa amatu maimatukwinzi kana vana matukwinzi anobika zvaizvo ya kristabero anobika iro zimu lesbian zimu bisexual zimu chakadaro zihure iri ndikuda kukuradza type dzemahure dzaunoko ende rinohura ririmo kuchi wakupiwa uri kusirawo uri kupi mazuva ano rinongoshiftawo imo muuk imo mahure ari panapa anotaura zvinhu zvekure manzwana mai ari pano ende rakanaka zvisingeti rine mazamu umbangu hwemazamu wakasvika uko kweyo matako kwayo matonge mbiya dzechipostori kuita magaro kudai imahure aya ndo vanhu vamuda kurwisana navo ivavo. Saka munhu wechikadzi number 1 usabate foni yemurume. Chero ekarira siya, chero wakaona message sweetheart siya, pamwe yarasika unongoti yarasika. Ko iye kuda kuzoita kuti baba vemwana vanotoshaya kuti vanonogeza nefoni.
murume mukuru anopinda achinogeza nefoni ndezvekupi izvozvo? Iwewe mukadzi, ndosaka zvakanzi imba it's not easy. Musha mukadzi unotoumbwa. Isu takazvitadza. I'm telling you from a point of view yehure, not ephemerity. Because Tatelicious anotiudzeiko zvomupa yasina imba. Matoirasa because I'm a chemical engineer. Ndokuudza I point on a basis of a prostitute. On a basis of a hure. Nekuti ndinonyengwa nevarume wenyu. Kwete varume vekure vemumusha ivava vekuZimbabwe. And they come with stories. Mukadzi wangu anobata foni yangu. Tatelicious chirega kuzondisendera message chichi unondisendera ndakubasa. Then nongozoloka WhatsApp. Mukadzi anobata foni. Murume atonapwa. Varume nhasi muri safe ndikumboda kumirirai. Mukumirirwa nemwoyo na Christophe. Mukumirirwa nababa Tanya. Asi ndikumirira varume boys, magenga, mafero men. You know, munhu kutotadza kupumba make chaiyo kunzi foni munhu anorara iri pasi pepiro mumba make. Murume yeye iwe mukadzi hausi kubasa. Murume yeye ari kukuchengeta. Murume yeye ari kubhadhara vana ivo venyu vese makaita kana vana 3-4 vari kudzidza kuma private school. Murume hapana cha uda kungotsvaga muromo. Hausana mbonzwa wakuru wakuti wakakwira mugomo kunotsvaga unoawana. Hauna mbonzwa wakuru vachizvitaura izvozvo. Ukakwira mugomo uchinotsvaga makudo unoawana. Ukungati murume wako iwe for example ari chemical engineer kana kuti yes chemical engineer anoshanda kuNestle uko. Kune tusikana tukaitawo chemical engineering twakabva kuNasti, twakabva kuHit, twakabva kuUZ, tukunogeza kudarika iwe. Wakuda manje. Alright, achaite zvofoni mazano. Vari kubasa iko unosaka uchaisa chii manje? Unenge uriko wakutontaura nabosi wekubasa kwemurongo kuti wedu ndipewo tebhuru. Ndoda kuona kuti murume wangu varume vanongoda respect. Munoziva kuti dzimba idzi kune varume vanozosvika pakuneta nechihure kuti asi mukadzi wangu rega ndimbotumidzira imwe mombe kumusha kwavo. Mukadzi akashingawo. Variko vakadzi vakadaro ende kuriko kumusha kwakadaro kwokuti kunotumidzirwa imwe mombe. Kwakabviswa mombe pazvitonzi rega ndimbotumidzira mombe kuna natezvera wangu. Mukadzi wangu it's a definition of anounzwa. Ende chimwe chinoita kuti vakadzi vemumba murasike izvozvo kuenda kuna nachina uko. Kuna nachina uko ndokunorasa vakadzi. Unonzwa makutanga makutaura zvinhu. Murume wangu akazi autaure nhuna dzemumba mako kuzvimagrupu zvivakadzi zvimagrupu zvekumachechi kudi. Azvita nhuna dzemumba mako unoenda nadzo pamberi pana Jesu. Ana mai. Takazviruza isu ana tatenda kureronzi tatenda akuzororwa futi. Ona yawe murume yeye ndinofanai kusvika kumapena arasunga kudai. Takazviruza nekuti zvataingoita ndizvo takaita maproblem nana Richard. Taimhanya tichinotaurira vanhu vemumaraini. Aripi Richard? Aripi? Matambudziko emumba ezvo ndimokona kuti inini ndinotogona kana makuzoita makitchen party makuti munondihaya ndimbodzidzisa vanhu ndatoruka ndikutira marketing kana makuzoita makitchen party machichi munondihaya ndini munhu wacho ndimbokushekai. Mumba umo mukaita dambudziko rako munhu wechikadzi ndosaka zvichinzi imba musha mukadzi. Unotomboita time yekuti hausi kudya nyama uchitsanya. Unzi murume anza ane hure rekati ini zvehure inini mboro iyi Mwari handingaigone kuikontrol. Asi Mwari, I am covering my house. I am covering my marriage with the blood of the Holy Spirit. Chero murume wangu akafamba akaenda kupi 1,000 should fall and 10,000 will fall by the right hand, but nothing will come through my prayer. Cover your marriage. Prayer cover your husband. So that anoenda achihura achidzoka. Yes, because aumbofoka namata munamata kuti Mwari ndurati murume wangu asahura. Hakuna izvozvo. It's not biblical. Kuti murume asahure. It's not biblical. I'm quoting scriptures here. What happened to Abraham? Abraham anga asina Sara naHagai. So it's not biblical kuti murume asahure. It's biblical kutohura. Kunzi kana murume ahura, murume ari normal. Ukanzwa murume anza ahura, murume ari normal. Ukaona une murume asingahure, murume wako is abnormal. You need deliverance. It's biblical. Muri kunyeperwa nemafundisi enyu asingaziye Bible. Taakukudza iBible. Ukaona murume ahura, thank Jesus. Thank you. But what happened? Sarah remained the first wife. Hagai was always second wife. Sarah remained the first wife. You never saw Sarah. You never saw Sarah achida ngwende azoenda kuma WhatsApp group azoenda kunodia azoenda kunodi. I'm just preaching the Bible. Your Bible says that
There was Sarah and there was Hagar. One husband, Abraham, who later on became Abraham. This is your Bible. So stop kunorwa nevakadzi mahure varume venyu. Number one, torai peni nebepa wakadzi imi. Ndakutokutichai number one nyora pasi. Foni yemurume haibatwe. Number one, foni yemurume haibatwe. Wagona izvozvi. Number two, ukaudzwa ziyana kana kuti guwa remurume wako nevanhu vekubasa kwemurume wako kana nevanhu vari kuona murume wako kuzi tiri kuona murume wenyu achifamba namainhingi vekwati, iwewe tuka munhu auya neguwa iroro. Tese zvimwe zvinhu zvinona reverse psychology. Varove nereverse psychology. Wovatuka vanhu vauya neguwa iwo. Mandichi mukuti chikwe musayamwa haite izvozvo Jona, haite kana chihure ndikumurambira ndopika neguva rasekuru vangu rakavigwa pachuru. Havadaro museyamwa, havadaro chasura chati bhu, havadaro mira nemurume wako vanhu vachiudza gosipi. Wozonzwa kunzi mukadzi wako akaita noiziwe, akaenda kunorova mainhingi vanga wauya nemakuva zvichinzi uri kuhura. Mukadzi wako anokuda shamwari. Unozonzwa murume iya kuuya manheru iwo futi yone drama yo ndoziya ndiri ndakupindira mukadzi kupiko koimi mchichi kuite ndazongokavira ika madhire mchichi kwamunokumba mahura zvikubatikira nebaba mwe tika zvinhu zvisinga we murume wakutoita madhire echihure nemurume wako kutosimbisa murume kuti koimimi murume asikapa vanhu vakuona zviri kuitika kaumba pamwe ini ndatichemberei pamwe handisi kuzvigona zviri kuitwa netumasidu tutu ipi michiiteka ndei munoendei kana kuchiveruko budai maharari nai baba imwe muna maenda kunodya nai pachicken slice muna nhingi yekumaketi baba azvidaitwe izvozvo ndai kuchiveruko kana ukoko kunonzi kuborodheo kuresikosuku ndai kusina vanhu but iwe wauya uchiudzwa makuwa emurume wako nevanhu itasin muraini matichi murume wangu ahure munonyepa ndakagadzira murume wangu ndakamugadzira ambofa akahura wovatina vanhu vawoita sin. Murume achafonerwa anzi mukadzi wako zvikanzi chii chaitika tukanzi anga achituka mainhingi vanga vachiti wahure. Murume wako anokupa respect. Unoziva kune vakadzi a lot of things are happening in the house but because vakadzi vakangwara vanomira nevarume vavo vanovharidzira ubalanzi hwevarume vavo pane vanhu kuti kuti murume unoona ndakanzwa imwe yandakatumidzirwa mirai ndikuplayerei iri pano munzwe mukadzi asina kukwana ndakati chiko mufeni yangu yekusouth africa South African fan ishi dauti munzwe ndauti munzwe mukadzi asina kukwana mukadzi wemupauri inzwe manhero akanaka kwete ishi ndinokura nditizvi inini hazvokuri zvandakutaura ndizvongoti garisanai bhozi mune vana mese aiwa chii iwe usanonoka kuri mudzi asanonoka kumba ndoda kuti muteerere munzwe mukadzi asina kukwana mukadzi adedza sekuru hanzvadzi ya mai vemurume sekuru hanzvadzi yamai vemurume yadedzwa kuzoyananisa. Mukadzi adedza sekuru kufuma inzwai mukadzi akafumuka asana bona kufumuka kwadai vakadzi vakafumuka dhodhi remukadzi do inonzi ndikukupai maexamples ka dhodhi remukadzi iri inzwai munzwe yo aona yo usashaise mukadzi bonde chete muzukuru inini teraunzweyo tisekuru vekupa vanova vachitaura zvakadai kuti muzukuru hausi kugona kukwira in this generation yemapono in this generation yokuti vanhu vanogadzirisana vega ugadzirisana vega mumba menyu imomo kusvika zvaita unodedza sekuru avo kuti murume wangu agona kukwira mukore uno wemapono kuchadedzwa unzi sekuru ari kugadzira zvaitwa kare kusati kwaita mapono kusati kwaita mablue movie zvino ukanetsana nemurume wako fix each other gadziritsanai muri tu udedza mhandu sekuru ndofunga sekuru avo vakatombokwira mukadzi wemuzukuru muzukuru wangu ndikauya pana pevtime ndagena ndingachingotaura nyaya dzako iwe imagine
ndisekura kuti muzukuru wenyu sekuru nepanapa ndisikufara mereji iri kundibohwa so handizi saka ndiro ndisaka ndauya kuzoenzaridza nyaya dzenyandika but uyo ataura chokwadi chake manje chokwadi chake ataura kuti iwe uri kumunyima bonde sekuru inini ngati inini mukadzi anonyimwa bonde nenyaya yekuti respect. Varume havazimi marobots ekuti murume abva kubasa wanga uchimutuka chino wasodai then wakunogara mukadzi wakunovhura makubo chiyo haundikwire. Murume is not a robot. Game rekukwira nariari should be sensual. Hakuzi kuti unobaya robot murume kuti button number 6 chindikwira, button number 6 chimbonyara dambu, button number 10 chimbonyara dambu kutuka, button number 6 chikwira. Varume are human beings. I'm talking on a basis yekuti ndaimbo amurume. So you cannot just switch someone kuti wanga uchimutuka manje then wakuti ndikwire. Wakatogona iwe murume usambokwire zvanhu zvisina respect izvi. Ngazvikwirwe nezvisekuru zvako izvo zvizvi. Nzwa kai ndinotonga zviri right kai. Ndiri mambo kai. imi muri kumhanyira kwamuri kumhanyira kuzvirambirei uya rutaura ari pana pakao uya ari apo uya rutaura uri munyima bonde ndinokumbira hatiti muri kuvaudza ndiri kuudzana ari kutotaura kuti iwe uri munyima bonde kuti uri munyima uya rutaura ari pana kuudza iwewe ndaudza ani kwewadi ungotaura kuti warati ndakutaura ndika nhasi ndikurara pano apa ini andika ndira kunzwa kuseni kuti marova bonde ndisekura ndiri kurara panapa sekuru kuzi zvekuda sekuru vaitaura marketing yekuti ini ndogona kusvira muzukuru kana mwana wanzvadzi yangu akatadza kukusvira ndokusvira hazviitwe izvozvo. This is a generation of WhatsApp and Twitter and Instagram. Kana murume wako asingakukwire, find a way to massage the ego. Remember when I started this life, men have ego. Men will always have their ego. Ndokutonzika murume. Murume asina pride, murume rudzwai. Men will have ego. As a woman, maseja ego ye murume wako. Kanzwa murume wako ari kutaura kuti hausi kundirespect, hausi kundidai. Kumbira ruregerero. And Sarah Bible, ainzi akadedzwa naAbraham, ainzi my Lord. I still remember my father panga wachina mai vangu vasati vazoenda ku-UK. Dad right wakadedza mama. Mai matwins. Mama imvati shewe. Biblical uzoona kubuda kwaita mari koko dedi vakubudisa mari vakudzokera vachidzokera kune vamwe vakadzi because baba vangu vaiuyoko vachiuya vakadai kuzoenda kune vamwe vakadzi saka vakuenda taiona kitu kubvira kune musikana webasa aisirwa pocket money. Musikana webasa pocket money. Hanzvadzi dzamai vangu dzese dzaisirwa pocket money nababa vangu ninyangodzi shewe. Mai vangu shewe. Mai matwins shewe. My Evans, shewe. Saka you have to massage the ego. Varume vanhu vane ego. Haungauze kunodedza sekuru hanzvadzi yamai vemurume kuti hanzi murume kana ndakundikwira anomama. Zvotaurwa nemukadzi asina kudzidza izvozvo. Zvotaurwa nemukadzi asina kudzidza. Zvimwe zvinhu hazvitaurwe, zvimwe zvinhu ndezvokuenda kuguwa nazvo. Murume wako aikukwira kubvira pekutanga ndosaka uchinzi mainingi. So find the way yekuti akukwire zvaaimboita pekutanga. You missed it somewhere. Because varume havazima. Number 1 tatichi. Number 1 foni yemurume haibatwe. Number 2 usanzwe guwa rekunzi murume ari kuhura nachakati. Auya neguwa ita drama nemunhu yeye. Mamisa munhu auya neguwa. Kana iri hama yemurume ndo paunotopedzera stress dzaunoitirwa nemurume wako. Shout hama yemurume yeye. So that zvinoya zvichinetsana nemurume wako kuti imi mama kuzoya muchiudza mukadzi wangu kuti ndiri kuhura nani makazviona kuti iwo kutogona wakurwisanisa vana vanyamunhu uri kusvika zvimanisani iwo kugara zvako murume wako wakutonga wakutovhara mawana. Saka anenge auya number 2 auya neguwa rekuti murume wako ari kuhura ita drama. Uri mukadzi wombaka hapana nokuti because uri kurwira imba yako wakarorwa wakachata amwe wakaita rombo rakanaka rekuchata uri kurwira. So don't auya neguwa wese backfire. Ari kuuya neguwa iro pakare ndichairwoman wevarume vari kuhura. Ari kuuya apa akagadzwa nani uchairwoman kana kuti akagadzwa nani usecretary wekunyora varume vari kuhura musendraini ari kukumva ambadei tarisa murume wenyu ari pakati. Ndo vanhu vanoparadza dzimba dzevanhu ivavo.
nekuti iwe mukadzi wemumba ndakukotera bhaibheri ndakati Abraham anga aine vakadzi vaviri, Sara naHagari. It's biblical. Muri kuzvinzwa? Saka musamva mada kuti my house should be perfect. There is no perfect house. There is just a woman who prays and a woman. So choose a woman who prays is a woman anokunda miedzo. Number 2. Then number 3. Point H3. Yatiri kudzidza pane audio. Massage the ego of your husband. Massage his ego. Akauya akatsamwa pfugama pasi. Komati zvodiswe. Nai matemai. Kochi kwaka. Mati todiko nai kurumunzi. Zvino mukapinga kudai. Ndindodzokera kumusha kwangu iri. Nai munhu. Andinzwa rondodzana chera ndo maura anonifollow vazhinji vanoera mutupo vana mhofu zvanachera azvina kana varume. Kanzwa chera ane murume ane raki. Andinzwa rwena andinzwa azvitwe izvozvo. Hanzi chikone munhu ari kuchema. Hanzi sorry to those who are married vari kuhurirwa. Futseke iwe. Unoda kuti sorry vari kuhurirwa chireka ndimubloke. Katoya uchida kukumbula panapa. Page rekukumbulana kuti sorry vari kuhurirwa. Zvatanga ni Patricia chireka ndimubloke. Kuda kutoya uchikumbula vanhu vari kuhurirwa panapa uraniwe. Uraniwe uri mufundisi wepano. Uri kuya uchikumbula vanhu vari kuhurirwa uraniwe. Sorry kune vari kuhurirwa uraniwe. Uda kutoya uchikumbula vanhu vari kuhurirwa iwewe. Zvatanga nawo. Uraniwe. Block. Apakumbulwa munhu ari kuhurirwa panapa. Kutoasimbisa. Kuda kuya uchisquare kani square. Kuda kukumbula vanhu vari kuhurirwa ndezvokupizvo. Zvinanachera izvi. Zvinanachera. Zvimupoko zvimaureka tipedze izvi. Mupedze mungonzwawo zvenyu matuzi mumtada kuti mungonzwa zvinoitika mudzimba izvi. Zvasekeka. Hasi kuda sekuri haanei nezvepano hazvinei naye. Atosika. Mukatona choseka toradza kuti zvamurutaura ndezvenyu izvo ndagara naye ndomuziva. Wamisa pazvimbo Saudada haisikumira. Haisi. Haiwa muzukuru wabonde. Muzukuru wangu ndiwangu. Handichapedza hangu audio iyi. It's a rubbish audio. Haufumure murume wako zvakadai. Haufumure murume wako zvakadai. Tombogumira panapa nhasi. Da kuti muende nemalessons atingapedzi. Tichapota ndichiuya ndichikudzidzisai vakadzi vemumba. Not as kuti ndiri kukudzidzisai nekuti ndine imba yakamira. Ndiri kukudzidzisai nekuti ndonyengwa nevarume venyu. Ndiri kukudzidzisai vakadzi vemumba kuti tiri kugona sei kunyenga. I think you can see kuti I look like it. Ndiri kuchengetwa nevarume venyu. You can see, the skin can tell. The skin can tell that your men are doing a good job. Saka ndakungokudzwiraiwo tsitsi nekuti ndakati vakadzi vanondifollowa, vakadzi vevanhu, I will not leave you behind. I promised you. Ndakati vakadzi vevanhu vanondifollowa, I will not leave you behind. So today, what have we learned? 3 lessons. Number 1, phone yemurume haibatwe. Ukakwira mugomo uchivatsvaga makudo unaona, unodziona wombiro dzizere wombiro. Unaona wombiro arimo nemboi arimo makomo imomo. Wombiro nemboi dzirimo. So don't touch the phone. Chero isu mahuri hatibate phone dzevarume. Tikutaura zvatunoita isusu. Musabate phone, isusu hatibate phone. Number 2, auya neziyana rekuti murume wenyu ari kuhura ngamamiswe. Auya ne.com rekuti murume wako ari kuhura ngamamiswe. Ende ipapo pane 2A 2B hautaure nhamo dzako kune munhu. 2A auya neguwa mamisa drama. 2B hautaure nhamo dzako kuna mufundisi, kuna mai mufundisi, kuchina kana kune munhu. Nhamo dzemurume dzinotaurwa kuna Mwari, kuna Nyadenga, kuna musika vanhu, kuna murenga. So anopota fodya ndo pedu ipapo. Kana uchiita zvebhaibheri ne-anointing oil wotaurwa una Mwari through. Matambudziko emumba anotaurwa kune denga. Only God knows how to give you wisdom to handle that marriage. Isu mahure, isusu matambudziko haumbofe takambodzwa tichiti blessa wangu adai. Blessa tomuchuna nemushonga. Tiri kukuudzai zvatoita isusu. Zvinoita kuti varume venyu varamba vachiuya, varume venyu varamba vachitipa mari. Isu tochuna mablessa nemushonga. Blessa. We tune them with mbashtaulo. We tune mablessa. Vachiuya
akubuda achienda kumota kutonokora ivhu rekutsoka, ivhu rekurudyi, ivhu rekuruboshwe, gacha mbotoro kocho. We tune them. Saka imimi takukudzai tuning mechanism iri nani inowina always, because imimi mutori pa winning side. Muri vakadzi vemumba, pray for your husband. Pray for your husband, so that tikamuchuna hatizomuchuniratu, tomuchuna zvinenge zviri nani. Because pane vamwe vanhu vasinganamatira varume vavo zvekuti tikavachuna varume vavo vanenge vakutoita kunge varume vemuno, ivo vaine dzimba. Tonda uyu murume uyu haana mukadzi anonamata. Murume akuti ndakamupfuwira musoro mudi mushonga. Kozoita vamwe varume kuti unomupfuwira 6 months mushonga usati wabatira, unyazoziya report ndekuti mukadzi wakanonamata. Yeah, takukudzai. This you can only be told nemunhu anokudai. Yeah, kana uri mukadzi anonamata kupfuwira murume wako kwakaoma. Tinovarume isu vatoita 6-7 months ukutozoti mushonga wadaira, because munozomboneta ukapa kunamata. Hamugari muchitanyaka, munozombonetawo. Saka munonetera paipa isu tichingoramba chingochuna. Tikukuta kupaima, this you can never. This haumbofakaudzwa namai mufundisi. Tanoti pamuchaita mababy shower, pamuchaita makitchen party, hire me so that ndiri kupusha into destiny. So number 1, no phones, don't touch. Number 2A, auya neguwa rekuti murume ari kuhura nharo drama. 2B, matambudziko emumba audzwe munhu. Kana uri mukadzi wemumba unonamata, isusu mahuri tinoshandisa mbashto. We tune your men. Then point number 3, varume vane ego. Every man has ego. Massage ego dzevarume venyu. Usually murume saka zvinzi wirirana ina namwene wenyu. Kana amwene wenyu anoziya tukumasong tukavaimbira varume venyu achiri vakomana, wakaimbira murume wako kasong kaimbirwa namai vake, anodzika. Saka zvichinzi ndokamuzona mahuri akavhengedzana anenge achitodiwana naamwene, nekuti imimi vakadzi vemumba makamakana fongo nevana amwene wenyu. Saka murume anenge akuti ava ndonhingika, anongonoudza mai vake ndovamwe andombofambidzana navo, ndo zvinokutaurwa kunonameka. Ona amwene vakutowirana nehure nenyaya yekuti iwewo you missed it. Saka apa pane number 3, pane 3A ne 3B. 3A, wiriranai neana amwene venyu. Kana amwene wako akashaya, enda unochera, enda unonokora ivhu repaguva paamwene wako, ogara naro mubhodhoro mumba imo. Ndakudzidzisa imwe uroyi, but uroyi uri easy, uroyi usindikanyanyotyisa zvina ropa mukati izvo. Kana vamwene mai vemurume wako vakafa, enda unonokora ivhu repaguva pamai, ongonokora rekutsoka uko nerekumusoro uko, woisa mubhodhoro. Kana zvarema zvomba kuti naye amwene mwana wenyu uyu uchitaura nevhu iroro, uroyi uri nani, uri easy wandikukudzidzisa. Kandi because vamwana vamwene wenyu akafa, namwene wenyu akafa, nongoenda kwawakaviga kumbudzi kana kuwarenzi kana kutoti ndakutomboenda wonokora ivhu repakumusoro, unokora ivhu rekumusoro, handi kumusoro ndokune kwakaiswa died, ndokumusoro ikoko. Then kutsoka uku ndokune kusina kunyorwa uko, wonokora ikoko woisa muchibhodhoro. Chibhodhoro chenhingi chinonyanyoshanda, chibhodhoro chedowi kana chibhodhoro chidiki, auise mvura kana chikana iwe kayakudaro. Woti zvako kana anetsa murume wako, wongotora ivhu iroro wobata zvako kuti naiye amwene. Kana vaira kana wesa masango nai wesa, matindodiko nedangwe renyu iri wesa, dangwe renyu riri kuti chipondozoona munhu atodzoka basa bengo mubengo, kuzvise nhasi ndakasika kupedza ndakati nganimboenda ngonogara nemhuri. Tikutongokudzidzisai zvedu swamwe, ndoka ndakaudza ndakati nyaya dzemushonga hapana anonditi tagara nazvo zvembasho izvi, ndotaura nechauita chamupfumfumfu, kamupfumfumfu chaicho, kamupfumfumfu. Tungokudzidzisawo mataktika atizokudzai zvese, hatizokudzai zvese, because hatizokudza ngokudzaiwo zvokuti, because ndofolewa kana vakadzi vevanhu. Handingangouye pana panchiti mahure hoyi, vakadzi vevanhu vanodokuudzwa information. So I hope 3A, wirirana ina namwene wenyu. 3B, massage the ego yemurume wako. Murume akadeedzera mumba, iwawo mvua deedzera zvambarara pasi, kuti matiko nai musiyamwa. Zvino mukadaro zvinofamba nai chasura, chidzorai moyo kani mofu yemukono, nai dziva shuwa here dziva, ndachikoka hangu rovako murume wangu. My human rights, chichi, human rights amai, kubuda mba imomo unoita hure rimwe rekupedzira. Human right pane painoshanda.
mumba munotyokwa kana uri mukadzi womba yutyoka because une vanaka vana ava ukasiya amai vachauya vaneine vana vako vaneine zvavo ivo nevana vachauya saka mubatyokai nokuti murume haaziri iyeye anoita waridhi nenyaya yevana ivo ukamuramba anonoita vamwe nemumwe mukadzi tyokai. So I hope I have taught you a lesson of life, women. Andichakudzei zvese zvimwe zvese ndozovengwa nemahura ndingakudzei kama esi mwanangu kobubaru ndiri mubedroom nasi ndiri mubedroom kagara zvangu mubedroom. So I hope we have learned ndadzidzisa zvawanyora pabhuku pako foni yemurume foni yadhidhi aibatwe number 2A handiti kata kwenda ku2A auya neguwa rekuti murume ari kuura ngaarohwe 2B namatirai dzimba dzenyu 3 wirirana ina naamweni wenyu 3A 3B masajai ego varume ndatodzidzisa. So chengetai dzimba dzenyu asikana chiure ichi hatizi tese tiri kurarama upenyu hwakanaka kudai. Vabvunzei mahure amwe angori mahure ezita hatizi tese esi mwanangu bubu aiwa nzikiswe ndini lipstick chise mamuchitei ku downstairs ichi baba mamuchitei ku downstairs kochiko naiwe uri kubuda nevamwe kubuda chigare basi wanangu ichi ndila mwanangu ichi baba chigare basi anoruma wamwe ndomurwani gare basi Bruce gare basi anoruma wamwe ndomurwani sipasi ndakudzidzisai nditi aiwa go deeper tichaita go deeper pandichazoita ndichikokwa pande ndichiita ndichikokwa vakadzi vari kuchata nekuvakoka kuma-women conference chazvitanga zvangu mai manje chazvitanga ndakuita ma-women conference ndichitaura nevakadzi sehure ndikutaura semunhu akarorwa because imimi muri kudzidzisana nevakadzi vemudzimba dzimba dzacho isusu mahure tinobaka varume unzi ndandiri kwehure kuba hure hanzi being a wife is hard work. Yes, it's not easy. Charo being a bitch is not also easy. Patopinda so tichipfuira varume wenyu apa hanzi thank you chindimwaira my love nemalife nsandaenda ndakupedza life kwatopinda tichienda kunopfuira varume wenyu apa especially varume vanhu vanonamata ai arume havapfuirike zvekumhanya ivo havapfuirike vanogona kuti vamupa chikafu so chavanenge vamupfuira marutsiro avanoita. Anyway, experience tagara nacho kachuri tikutongokudza kuti namatai arume vanhu vanonamata havatoiti. The dogs are beautiful ndeupenyu hwangu makamboona mahure ane mboka ndi mahybrid pure breed mapure breed hadzizi mboka macross breed mapure breed ese unoratidza kuti iri ihure zveshuwa ratidza kuti ihure reclass nemboka 3 munzai vanhu vane mboka mueurope 3 ratidza kuti iri ihure reclass munongodziona dzinogara dzakangodai dzakangofuta kudai good living munhu anoziva chihure cha. Thank you queen ndabatsira nditi hanzi ndakubatsirai nditika so that musazoore moyo kuti queen vanongomira nemahuri chero vakadzi veyo vandomira nawo but ndichikurairi ndichikudzidzisai on the angle yatinowina nayo varume venyu. Mushare video kune vakadzi vemba kune vanoita maconference vaya kune ichichi so that vanoziva if you learn these 3 basic things and say your husbands will love you because mahure varume vanochinja mahure hapana murume kunze hure ranga ainaro 2012 ndo raachinaro 2021 kunyepa mahure ndowo munyama watinawo tinochinjwa nevarume wenyu. Varume wenyu kana wakuona kuti tanyanyoita varume wakawanda anobva achienda pane mumwe but mukadzi first wife haachinjwe ani muri kuona first wife is always winning. Hapana munhu uzi ndakuchinja ndakumboda save another first wife mukadzi wekumba will always be mining. Saka muri at the winning side saka musaende muchinotirova because this time ndadziudza mahuri angu mwanzi mukadzi wanhingi auya kuzorwa nhingi fonerana itai mawhatsapp group emahuri handiti handite whatsapp group emahuri ndakangoita whatsapp group yangu yemadhata yandikubatsira vanhu chete handisi mawhatsapp group emahuri because handite zvemushandira pamwe ndonguva yanchikupa advice kuti chihure kwangu ndoenda ndega ndiende nevanhu but imimi munoita zvemusangano izvi itai mawhatsapp group emahuri so that pachinobvira ina handamusana mambona achiita scandal
ndotochikiwa nevakadzi vemunhu mandogara muno maanosanda ndofunga almost varume vacho mabhozida zvimamiliyonea makastoma angu but vakadzi vacho havanitangi andoziva kuti uyano ndototyiwa musiti mandogara muno ndotyiwe ndozikanwa nzi iri hure ndotozikanwa nzi uyu Tatelicious ihure nditokwirwa nevarume wavo pane mumukadzi akatomboda unichallenge achindakati ndinouya ndichikwirirwa mumba mako kana usingandizivi havana mushonga ka mumba memunhu wekumusha kana muafrica ndo munhu utyisa kuti unogona kukwirwa pambeda pemunhu pane hoko ukanamirira ipapo but avarunga havana mushonga vana mubhashutwa atotokwirwa mumba mako kana usingandizivi akabva atyoka akati avapa because aifunga kuti ndingori mublack kazvezva vanhu vatema totarutsirwa pasi katoenda kunge vanhu vane nhamo saka aingofunga kuti ndakabva kumanshon taibudirirwa imanshon imba yashomba takakurira manshon isusu takakurira manshon saka ndakatongomudza ndakati nini handisi munhu anotambura takakura ichiwana zvinhu zvese ukada kundokwirirwa mba mumoko saka vanhu varume isu vanonzia muno ndemaclients angu anitoziva kuti vakatondiona vandonditsonya ziso mushopo kuti mukadzi wacho vakasatondimhoresa itori nyaya ndo munhu ndowamhoresa varume vanhu vakatondingori signal kana ari murume wangu client yangu ukandiona mushopo tsonya ziso wakasandimhoresa ndokumhoresa nemukadzi wako ndozvandotoita vane mutemo unopaka next time ndozoita master class yemahure ndakudzidzisai kuti munocontrola sei varume wenyu because this time it's a win-win hapana team iri kuruza this time next time ndoita master class yekudzidzisa mahure kuti munocontrola sei varume mablessa enyu varume vangu ese muno maclients angu anondiona good amakisa register oda zvekuti unondiona uchindipfuura totoenda makadi ndichiona mukadzi makadi ya ndaite respect kuita hure hauzimuka kana uri hure hauzimuka utori munhu saka respectwa kuti unondiona wondipfuura tsonya ziso kana ngotsika bhutsu ngotiona kuti wandakuona kana kuti ngoti taita sign kuti wandiona tasign hanzi tataseo hanzi ndoya ina msana nditori muka zvini nditori muka handitombori munhu ari right zvazvaya zvekuti handitombori munhu and handiroyeki ndozvandakanakira royeki kunyepa hanzi chandelier renyu rakanaka ndiore mubedroom. I love you so much guys ndichirega ndiende damboenda kuinstagram. I hope I have taught you akadzi vemumba. This is a lesson, take it home, apply it and save your marriages. Makandikoshera mufunge. Bye for now.